Yo, blood show. What you saying, kid? Yeah. Diwe chete wandi no damadiwa. Moyo wangu ne wako. Hey, hello, boss. Hey, huku yakenyu yakafa. Yakafa nei futi. Hey, yakadyira nyama yedhongire yenyu reri. Hey, dhongire yenyu ranga rafa. Ndinyama yakadya, yanga yaora nyama yacho. Rakafa nei kufuti akomana. Hey, rakafa nekudhonza mvure. Kumvure waidi futi kunayo. Ndaida kudzimura imba. Yanga yatswa nemoto yekenduru. Kuzo ndakasiyenda juice magetswani kenduru wairi difoot. Boss ngara zvima getseri anga apedzo nando anga ari pamariro magetsa. Mariro ani foot. Ndakapura mai venyu boss ndaifungotimba abva vakauya mausiku ndatozozona makuseni kuti ndimai venyu ndakatombozviona. Hey, hello boss, hello. Sa huku mama ndoita sene huku iyi. Hey, hello. Watokata. Ndoidya iyi.